Yes, yakabula. Tazomsiyana 20 US. Yokungoti road. Road ino yaikwana kana 10 US. Taipamdzira madola toenda tese papa. Yesu vatura ka private vakwidzana vari 5. Vakadya mari vacho. Ndo vaenda. Kuvese vanoda kuona vanoda noviga kule. Vese vanhu kunzi pashaika transfer scheme. Ayo watu vautaka mota vaenda vega sabotage angoti moni vakadya mari rori yangauya todai so rori yauya todai so topinda murori apa tikarori kaita ega rori yaita 10 years 20 yaiswa pasai vasina votovhuna gaune mari yacho vakadya vari 5 yezvezvo vaenda ndo vangokwanisa kuchema to vatangogara tazvisiya pakati kamavinazi chedivo ndo vachapota vachendaetotamba nakule tese hapana yezvezvo vaenda vari 5 ndautora na video vobva vatanzindiswabude pamberi vakandirwe mari mapepa vese vapana vakudzokera kudzimba vese atakudzokera zvinotobhowa zvorwadza hatingadegeri kazvatirwadza tatotiza kana mumabasa titotikuenda tanotizaarokera mukunzwa tatiza mabasa mukunzwa asazina basa pamwe ndo vakauraya hatiziye rori iri kuya kusanyedero yahaiwa nani zinatula mari ini ndozikanwa dzine mari mari transport ndoburitsa vakadya veka isakana makombi tende kumakombi akana kungoenda kudzimba gatende kumakombi ndo vanochema kombi yauya ikuya ipapo motoekapinda mvura hakuna rori aipa nhango yauya mota isi zvanoziya zvinoenda ka1 rori iri kuuya wozi tikasanga nayo inotibatira zvemahara hakuna akadya mari akapetoita zvedu zvepachedu madhora tokoenda tiri 6 story good